But iwe mufana wako Sparky wangu wadii kumutora womisa somewhere kuti asagare naye. Ah, unoziva sahwira unhu hwamapepa ka. Ah, ndanetseka naye. Ndanetseka naye ende ndiri kumususpecta something. Atozvita chibaba. Anoti ndiye ako ndo ato chairman wedu kavana. Ndo atori chairman wedu vana. Ah, sahwira. Nyaya kutaura ikai. Bozika sahwira ipo pandakaenda kurufu manje manje apa. Ndichinomuoneka kuti ndakuenda kurufu. Eka kurufu rwasekuru venyu rwakanditaurira. Sahwira ndiwandi kutotanga wandi kutongoudza zvinhu. Sahwira zvakaoma. Kuti hanziwo unotsvetera sahwira anenge ageza chitunha. Otsveterawo mvura yacho onisirwa kana mukabhodhoro kadiki diki so. Ragezwa chitunha. Iwe kutaura chokwadi. Sahwira mapepo. Sahwira zvakaoma. Musha wapinda mhepo. Zvakaoma sahwira. Saka ini handitodzika, handitofunga zvokuti titomboita dare remhuri. Asi iwe unofanira kunge uripo. Mvura yagezwa chitunha. Andouya sahwira. Kana Kana iri nyaya ndiwe- iyoyo sahwira indouya. Saka ndandiri kuti chi pasvondo remangwana kapa. Apa izvezvi nhasi ndiri kudzokera kubasa. Ofi yangu iri kupera nhasi. Saka ndina kumboenda futi chi kubasa. Saka pandinodzoka weekend iri kuteera iyi. Ndinoda kuti meeting yacho iite sei? Wo iyi weekend yatiri kuteera iyi. Weekend yatiri kubata iyoyi. Hazvina kuipa Woita sahwira. kuti unge uripo sahwira tomboona pamwe zvinhu zvingagadzirike tomboona kuti toita sei. Aiwa hazvina kuipa sahwira zvandichaitaka. Pane kadheni kandanichirwa rufu pai pa Westview apa. Saka changoti ndakasota sota handitika. Ndombedza kufamba kuti ndikwanise kubata time yautora yeweekend. Boys. Alright. Tofanira kuti titomuona. Boys Ah, mufana boys wako sahwira ka- takada kuzviregerera anetsa. zvinhu zvichiita zvimuitiro zviri kuita izvi guys. Anetsa. Ah, amene zvichazoitika. Pandinonyanyotyira nini bhururuka ndepekuti mufana Sparky. Haanopinda mucombination. Alright. Iwe wakachiita uende kwauri kuenda ini mbonozorora kumba. Handiti? Awe, ndiri boss sahwira, handati- Saka usakanganwe. Aiwa, Weekend. handikanganwi, handikanganwi. Meeting. Unozongoti unozongondiyeuchidza nefoni Friday, Ndoda ndakagara ndichiyeuchidza because, ndaziva madhiri acho. Tisvike, tisvike sahwira. Ah, Kambeso, svika wako bhururu. Yes, bhururu. Concentration. Concentration bhururu, kugadzira boots idzi. Ah, kumane. Zvakaoma. Zviri sei hama? Bata zviri sei? Kuri sei kumba? Ah, kumba kuri bho. Anditsika? Wanditsikawo nhasi? Ah, ndakutsika. Alright, Kambeso. Ndangoti ngandirwisane tsoka nevhu ndichinanga kunoku. Okay. Wandifunga ka? Ah, ndakufunga sei. Aiwa kuwirirana kwakanaka. Kuri sei kunoku? Aiwa kuchene. Handiti? Kuchene. Vamwe. Ah, vamwe vari nani? Handiti? Bhutsi yangu ibhururu ndiyo yakaikanganisika kanganisika. Aiwa, Akambofamba handiti. rwendo rwekuenda kuBoroma uko. Oh. Aiwa, no problem. Handiti? Hanzi apunyera hasha yemusodzi. Kuri sei? Rafamba hashai. Aiwa, hakuri nani? Okay. Shamwari, sorry, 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 shamwari. Ndine nyaya ndavinga wena. Nyaya? Wafiwa? Saka zvinhu ndezvekuti, ah, enda uchingomhanyira kufiwa iwe. Ndikubvunza kuti Achafa ndiani kuwana vachafa kwane maARV vanhu vakumwa mapiritsi. Nyaya ndei? Oh, nyaya iripo shamwari. Ndakaona wakachena chaizvo kusiya very sorry shamwari. Unoona iripo ndekuti ndatachichena. Ona. Pane kwandadedzwa kuMasvingo. Saka ndagaya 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 ndakati dhu. Handiri kuona kana kuona matirauzi andakapfeka. Masisina bhutsi rina ndotsanziridzawo. Saka ndega ndimhanye kwasahwira anondipowo trouser one rekuti ndipfeke sezvo unadzo dzakawanda ke. Ungondipowosa bhuru wako so ndongopfekawo. Wobva wati rega ndimhanye kwa Comrade Mapepa. Exactly. Alright. Chaizvo, No chaizvo. problem. Kambezo unombondibatsira bhururu. Woziva unongotiwo kana wafirwa handii unomhanyara kwandiri. Saka ipapo pa kuti usazondirasisa inini. Hayo ndokupa. Hatundwari. Plus futi ndozokupoka pane dzimwe hembe dzandakapuwa dziya dzekurufu kunda. Aiwa. Dzinenge hombe ko ndokunokwana. Arega ndikutorere. Unozoiwo ndokupawo. Pane- Ndokupora ndokwana ndokupfekawo Pane ndimhanye. unopfeka resalt and pepper trouser rimwe rere rine mstyle style unopfeka. Ndoyeduka. Rega ndikutorere. Rega ndikutorere bhururu. Aiwa usanetseke sahwira. Zvawada zvese handiri kuitira. Please please sahwira please please. Hanzi usaura wakakosha kudarika ukama. Chokwadi. Ika ndinochitumbura munzwa kana ndichinge ndabaiwa kasahwira. Aiwa wakadaro Papi pacho patingarasane. Unongogona sahwira. Aiwa pachena. Rega ndikutorere. Unongogona. Unongogona. Angandibatsira. Saka wati kumba kuri right here Sparky? Ndiye ndiri kubhongo. Kubhona ngoti ndingoyazokuona iwo sezvo. Ah, inowata zvakanaka. Iya, ungova nenguva zveshuwa. Ah, ndanda nenguva. Ngoti ndimbochenga mukoma kuti varipo here pamba. Alright, aiwa ndiripo zvangu. Nhasi ndiri paofu nana ngoti ndimbogadzira hangu chi. Knapsack yangu iyi kuitira mangwana ndida kuenda kumunda. Ndongonofirita firita because ii sora racho ka. Aiwa, ndozvitori bongo. Sora racho rawandisa. Saka mafamba bho here kurufuka sekuru? Ah, ndakafamba zvakanaka. Eish. Araka mosquito masikatana. Ah, kuinenge itsvaga kurarama. Pakaipa. Alright. Ya, ndakafamba zvakanaka munin'ina. Eh, ndofunga musi uyu handina kutozonyatsowana nguva yekuti tikurukure zvakanaka. Eh, saka mafambiro andakaita ndeaya. Eh, zvinhu sekuru takaviga zvakanaka. Eh, mbatya dzikagoiwa. Ndika toro dzandakatora eh, dzandakazouya ndichikusiyirai kumba musi uya dziya idzi. Watouya nembatya? Ehe kaka. Takauya nembatya. Asi unopiwa mbatya dzako here? Handina kutombopiwe. Ah. Ndozvimwe zvaizvo zvandanga ndatoya nditozobvunza kuti koma munyatsozvifambisa sei? Eya. Eh. Ya rakati mbatya ndedzenyu mese. Plus chimwe chinhu manje. Ndakandapiwa mukadzi ambuya. Eh asi haa ndakaramba zvangu. Ndakati haa ndoidiko chemberei. Semunhu akangosvibawo moyo so unongoziya ana maiguru vako vese 4 vakarova pasi. Hapana, apa tangopa bhachura. Uyu munhu handifanire kumujaidza. Uyu munhu haasi wedzinza rekwangu. Hembe ndofanira kuideketerera kuti anyatsoona kuti kukumbira kumbira kwakaipa. Ya, anofanira kuonawo moto kumba ikoko kana achinge aine trouser. Right. Sekuru vangu vekuChipinge, ndiri kushanda nemi zvakanaka. Uyu munhu uyu mutorwa, musahwira zero kuti hanzi yaa hama yangu akutondijairira kuti uyazokumbira hembe kunoko. Ndoda kuti paachapfeka hembe iyi naiye wabatirirawo zvekare, abatirirawo zvekare kuti aite pacho asarwa kunyange ari sahwira kudaro. Paachapfeka hembe apfekewo nechikwambo chemukadzi ave nacho. Paachapfeka chokwadi kuti tiwanirire kanai, hatingangoramba tiri vekwedu chete. Saka ndoda kuti zvibatirire nekunasahwira ikoko. Yes, sahwira. Eh, ndakuigira chi? Ndakuigira trouser rakatonaka manje. Right. Eh, trouser iri ndapota hapo. Trouser iri ribate zvakanaka. Mushe mushe. Trouser iri usaende naro kuchechi. Trouser iri usari wachene sauti. Hatiri kunowanda zvimasitara sara zvekuisa green. Ah, ukanzwa, ukanzwa, ukaripfeka kana rikatanga kuvava, shingirira. All right. Bata. Yes. Sahwira. Kana wakubuda gate usacheuke. Oh, ndisari wachine sauti. Enda kunopfeka izvezvi. Uchingosvika Ndisaende naro wopfeka. kuchechi. Ayi usabvunze zvakawanda. Handiti wati uda trouser rakanaka. Okay. Kambezo. Enda kunopfeka trouser. Okay. Nhasi uchisvika kumba. Okay. Handichakuperekedza. Oh, ndikuenda ndega. Kambezo. All right. Usacheuke. Ah, usacheuke. Tarisa kumberi. All right. Ndautenderera. Kambezo. Famba zvakanaka bro. All right. All right. Ah, tarisa kumberi. All right. Wakaura. Ndiakaura. Jari kukumbira kumbira. Munoti mukoma atadze kupa. Kutadzei futi? Makuramba ambuya. Ah. Tasei zvezvika. Ana mai Siyana guru vese nayo vari nyaya kufa vakaenda. Ndovadii? Ndovadii? Vanobatsira. Ah, batsira chi? Nyarara kana ushaya zvekutaura nyarara. Samukadzi wacho muchaita se? Siyana nenyaya iyoyo, ndati kana ushaya zvekutaura nyarara. Aiwa mukoma, tikanyatsonzwisisa. Aiwa, aiwawo. Bvapo. Saka matoramba kuramba ambuya. Takatosiyana nawo ambuya, ndakasviba moyo kudhara sipaki. Ninini. Zvevakadzi izvi izvi. Aiwa. It's wasting time. Ei, zvina kana deal. Saka manje zvekutoti dai kwakutonzwa ngori womuhombo wemuzera iwo, taitongoti pamwe tingatongopoka iwewe kazvo. Ndiwa tingatongobva tine zera rako futi manje. Waita kacheche Spike. Waita kacheche. Asi mukoma play kuti inini. Nekanyaya kamwe kari kundinetsa mumoyo mangu. Chii futi naye munin'ina? Ah, mukoma zvekundibata. Ndangoti ndiuye ndikuudzewo mukoma wangu kuti zvikuitika mukoma. Nyatsotaura zvakanaka titi. Uza ndakarara soka. Kurota nevakadzi, mabhibhi. Kushaya kuti zvinonyatsofamba sei. Spike. Kutsva nevakadzi. Eh, kula kuti isofa izvi ndiri ndikamisa bhebhi ana yangu inongotanga kungorowa so ngoti bam kunyatsoshaya kuti chii chiri kunyatsokuitika. Munin'ina ka, pane zviri kuitika, pane zviri kuitika. Wozi nyaya uri kutaura ikaike iri kuitika futi kwandiri. Oh. Iri kuti ndatone tumazuva, hazvina kutanga kare, zvatanga manje manje ipapa, hazvina kana zvimazuva zvakati o zvatanga. Saka ah, Ndo nyaya ndati ndiye ndikudze ndikubvunzai kuti mafamba sei kuna sekuru, ndoti "Ih, Ah, pane zviri kuitika, munin'ina. Mukoma wangu, mukoma wangu. Ah, Apa hembe akandinyima. Ah, Kampezo! Kampezo! Kampepepepe. Isa mama yangu. Warova kei? Akurova vanhu vaviri chemwe. Eh? Oh, ini neweteseka. Inini kumhanya mhanya shamari, unoziva nhau yangu yemaini chimaini maini. Mhanya mhanya. Ika. Mhanyira kupa. Kumaini kamazoisa, ndiri kuenda kumaini Oh. kwangu. Maini. Eka. Saka zviri kufaya kamai. Aiwa, mbichana buru hachinyatsokuita chaizvo. Zviri kuoneka. Ah, kumeni zviri kuoneka. Ndiri kusimba ndidi. Iwe, eh? Andasimba. Iro bhegi rako nderemari. Aiwa, pane ganda rako unyatso kuoneka kuti aiwa. Iri kuchinja. Ah, taura, waita basa buru. Waita basa, unoenda ndire dhola ndaikupa. Saka unaona dhola? Handina buru. Eh, vakomana vangu vakaenda kumiri nezuro. Yamachenyero wakaita aya. Eh, vakaenda kumiri, saka vakabva kumiri nendire chibhanzi zvokuti kana uchikwanisa unogona kungodoona unongokupawo kana katasa so. Eh, Wakachena akati mhorese, makumhorese nemakumbo kamazuva. Aiwa, aiwa, kambeza handizodaro, handizosvika pakudaro buru. Handizodaro. Mari mazuva ano Eh. unokonzera zvikanzi nemari. Choga choga uko wakuita pachirungu kazvezvi zvekuti Kumhanyira pamunda chamari. Kumunda. Ii, ndanonoka zvototi izvezvizvika. Eh? Kumira kwatoita kune time dzangu chamari. Uchichoga choga kuenda kumunda, unotarisa kuti chibage chiri kubiwa. Aiwa. Eh. Pane zvandoda kuenda kunoita kumunda ikoko. Oh, Eh. alright bururu. Eh, Eh. ndada kuti ndinoita ita kumunda kuita mari kwachena cha. Ndakachena. Aiwa, excellent. Alright. Aiwa, excellent. Eh. Alright. Kambezo, Hembe. zvandiri kuita mazuva ano bururu. Bhutsu. Unongondiziva paipaika. Makuru amasneaker ka. Ndiri kuti inini kana pakafa munhu wechikama ana sekuru, iyi ndakaipiwa pakafa sekuru, trouser ndakaipiwa pakafa muzukuru wangu uyewe, bhutsu idzi ndo dzedzirika pakafa baba vako kai, ndo dzandakatora nebhande ika iri. Ndona blazi wangu here? Ihika, saka unongoziva isu takangwarangwara, so handitika tinoti kana pafa munhu ka, hatiseme chitunha, tinogezesa, tikaita chisahwira katowanawo something, handiriona. Saura chakafukidza dzibva matenga. Ehe. Chokwadi. Ehe. Ndandotofunga kuti kubvira imaini. Aiwa, ndati inini chisahwira ndochiri kuita kuti ndichene, chisahwira. Ndakususpecta kuti sahwira iwe. Chii? Yokuti complete zvese ndezvematata complete. Ko zvakaipe chii kana ini ndisingatye kubata chitunha, kana ini ndichiita basa? Wazi ndino handiseme karufu kaini, ndinongoenda kurufu rwese rwese zvisina kuti murombo, ane mari, ndinongoenda. Saka ipapo vanhu vakanyatsoona kuti mudunhu rineri ndidakodzera kuita sahwiro wevanhu vese. Panhu pari kundipedza panhu one. Kuti complete Matata. Matata nebhandi nebhandi. Bhutsu dzekwababa vako, trauzi remuzukuru akafa akafira mvura wewe, hembe, Eh? Ikwasekuru vese ava vakafa. Aiwa, hapana chakaipa bhururu, njere dzinopa sadza. Sahwira. Eh? Sahwira. Eh? Chenjera kufamba nemhepo. Kuinda. Iyi munhu wehembe iyi Eh? anenge akutoterawo hembe yake, munhu wetrauzi akuterawo trauzi rake, webhutsu akuterawo bhutsu dzake, webhandi kuda pamwe nebhegi zvese. Saka utora kuti panapa ndakapfeka mhepo? Ndo zvazvitori. Ndakapfeka mhepo iyi? Zvitunha izvi. Zvitunha izvi? Ona, chitunha 1, chitunha 2, chitunha 3, 4 pabhandi. Alright, koiwe paunoenda kumupedza nhamo peka kunotenga, paunoenda kumupedza nhamo unotenga zvomubhero, woti ndezvevanhu vapenyu. Uyo unonzi ndezvevanhu mupedza vakafa nhamo kazvizvi. ka, aya anonzi matata ka. Ah, una nyaya kambezo, enda kwauri kuenda. Hautomborina nyaya kambezo. Aiwa, chirega Aiwa, kumboresa. bye-bye. Wazondibhowa kambezo. Ko ndakapfeka mhepo ini? Ndakapfeka zvitunha inini? Iwe. Eh? Iwe ngwara, imhepo iyi. Ah, una nyaya kambezo. Ngatiri kuda kwasi.